zvakanaka kana kuti kunzwe zvakashata. And I can do that. Ndinogona kuzviita. And the reality is, you have very little power to resist my charms. Chokwadi ndechekuti une simba shoma kuti ukwanise kuresista. Less than you think. Pfuura zvaunenge uchifunga iwewe. He opposes you. We're told that Satan or Lucifer is very clever, very powerful. Tinoudzwa isusu kuti Satan akangwara chaizvo uye ane simba. And the reason you should not engage with him or tangle with him Maka why usingafani kusangana naye is because he knows you better than you know yourself. Ndeyekuti iye anokuziva kupfuura kuzviziva kwaunoita iwewe. And one of the things he knows about you better than you know yourself Chimwe chinhu chaanoziva kunyanya pamusoro pako is what? Chii? What does he know more about you than you know about yourself? Chii chaanoziva pamusoro pako iwewe kupfuura zvaunoziva pamusoro pako iwewe. Let me see if I can find a Bible verse. Regai ndoona kuti ndingawana here vhesi muBhaibheri. I'm probably not going to be able to find it. Ndogona kusariwana vhesi. I'll do plan B. Saka ndichaita plan B. Oh, found it. Ndavandariwana. 1 Corinthians 10:13. 1 Corinthians 10 ndimande ya 13. 1 Corinthians 10:13. We ready? You are tempted in the same way that everyone else is tempted. Muedzwa muedzero unoitwa munhu wese. So you're tempted in the same way everyone else is. Saka unoedzwa muedzero unoitwa munhu wese. Another way to say it, imwe nzira yekuzvitaura, no temptation has overtaken you that is unusual for humans. Papa, can you do something first? Can I just listen? What does it say on the board? You're not special. Hauna And kukosha. your problem is Dambudziko rako iwe nderiri. you think you're special. Iwe unofunga kuti wakakosha. You think you're different. Unofunga kuti wakasiyana You nevamwe. think you're unique. Wofunga kuti wakasiyana And it's this inbuilt concept of individuality that is our weakness. Dambudziko redu ndiro rekuzvifunga kuti takangwara kana It kusiyana nevamwe. exposes you to great danger. Zvinotisiya tiri padambudziko rakakura chaizvo. You think you can escape my powers. Unogona kufunga kuti unogona kunzvenga simba rangu. That you're special. Other people might get deceived by me, but you won't. Kuti iwewo wakakosha, vamwe vanhu vanogona kufurirwa neni, asi iwewo haugoni kufurirwa neni. Now, as I said, Satan is very clever. Sezvandataura, Satan akangwara. But he's not the only clever person. Asi haasiri ega akangwara. These Greeks were clever too. MaGiriki aya vakanga vakangwara chaizvo. And they know, Vaiziva, if we just say through contemplation, meditation, and observation,
contemplation, meditation, observation, kuti tikangotaura isusu kuburikidza necontemplation, meditation like John the neobservation, Baptist, they studied human beings. sezvakaita John the Baptist vakadzidza chaizvo zvevanhu, They were philosophers. vaiva maphilosophers, And all they're doing is writing down or codifying human experience. zvavaingoita ivo vaingonyora pasi maexperiences aiitwa nevanhu. It's right here. Zviri pano. And so Naizvozvo the speaker will create feelings in you and you are powerless to resist. mutauri anogadzira mafeelings mauri, iwe woshaya simba rekuzviramba. If they're good at their job. Kana vari vanhu vakangwara vanogona basa ravo. So if you want to persuade people, you need to create feelings. Saka iwe kana uchida kunyengerera vanhu unofanira kugadzira mafeelings. So that depends upon how you speak. Izvi zvinobva zvaenderanawo nekuti iwe unotaurawo zvakadini. Not only do you have to have feelings, I have to have feelings. I have to speak with feelings, emotions, pathos. Hausiri wewe wega unofanira kuita mafeelings aya. Ini mutauri ndofanira kunge ndiine mafeelings ndichitaura zvine emotion. If I cry, pathos. if I cry, you cry. Ini ndikachema iwe unochemawo. That's a biblical principle. Iyi principle irimo mubhaibheri. Weep with those who weep, laugh with those who laugh. Chemai nevanochema, mosekawo nevanoseka. What did Paul say? Paul akati When I was with the Romans, I was a what? Pandaiva nemaroma, ndaiva muchii. A Roman. Ndaiva muroma. When I was with the Jews, I was a Jew. Pandaiva nemajudha, ndaivawo mujudha. That's pathos. Ndiyo pathos iyi. You might call it hypocrisy. Iwe unogona kuiti kunyengedza. I call it pathos. Indinoitiwo pathos. Then you need to have some moral framework, some moral compass. Unozofanirwa kunge uine framework iri moral futi. Now, the problem with morals is the following. Dambudziko nemamorals ndeiri. Where did you get them from? Unomawana kupiko? Where do you get your morals from? Tinomatora kupi mamorals edu? And before you get too clever Usati wangwarisa iwewe and start quoting scripture to me and tell me you get your morals from the Bible or from God, wotanga kundidomera mabible quotes uchiti ndinowana moral kubible. if you do that, you're going to be trapped. Ukaita izvozvo uchatrepwa. Because biblical morality Nekuti morality yemubhaibheri says the following. inotaura ichiti Women are not allowed to wear trousers. madzimai haabvumirwi kupfeka matrauza. Deuteronomy 22 verse 5 is clear. Deuteronomy ndima 25 zviri pachena. So you need to be careful where you get your moral framework from. Saka iwe unofanira kuziva kuti unowana kupi moral framework yako. Okay, well, let them wear trousers. Alright, ngatiti vanopfeka matrousers. But women are not allowed to vote. Asi madzimai havabvumidzwi kudi kunovhota. We have to agree on that at least. At least tofanirawo kubvumirana pane izvi. So you can see the problem that you're faced with. Saka tiri kuona dambudziko ratakatarisana naro. When we start talking about ethos, Patinotanga kutaura nezveethos. and you're going to tell me there are some objective morals, Iwe undiudza kuti pane morals ari objective. tell me what they are. Ndiudzeka kuti ndeapi. Thou shalt not kill. Usauraya. In parentheses, except God, if God tells you to. Kusara kukuti kana Mwari akuudza. In that case, you could put your feet upon the necks of your enemies. Naizvozvo unogona kutsika huro dzevamaenemies ako So they vese. can't turn the other cheek. Ivo havagoni kuunza rimwe dama. This is why evangelical Christians Ndiyo mhaka maevangelical Christians only worship the God of the New Testament, not the Old.
vachingonamata koga Mwari weku-New Testament kwete weku-Old Testament, because they see too many problems there. nekuti vanoona matambudziko akawanda ku-Old Testament. They see a God who's willing to commit genocide. Vanoona Mwari ari kuda kuuraya vanhu. And many other crimes. Nemamwe macrimes akawanda wanda. So when we start talking about morality or ethos, Saka patinotanga kutaura zvemorality kana kuti yatiri kuti ethos, I want us to see that it's not so clear cut as you might think. toda kuti tione kuti hazvisi pachena sezvatinogona kufunga kuti hazvinhu zviri pachena. I commented it on yesterday and I spoke about it in a previous meeting. Ndakataura nezvazvo nezuro, ndakataura futi nerimwe meeting yatakamboita. When you start looking at Esau, Patinotanga kutarisa Esau, the man Esau, murume ainzi Esau, and you start seeing Esau is the father of Islam, wotanga kuona iwe kuti Esau ndiye aiva baba and veIslam, brothers always fight, and mabrothers vanogara yet you love vachingorwisana. everything about what they believe and teach. Unofarira zvavaitenda nezvavaidzidzisa. Because we spoke about Sharia law, Takataurawo zvekare nenyaya yeSharia law. and Christians and Muslims have very similar morals. Tikaona kuti maKristu nemaMuslim vane mamorals akatofanana. One God, Mwari mumwe, Gabriel, Gabriel, Jesus, Jesu, special worship day, kunamata nezuva rakatsanangurwa. headship. Varume vachitonga madzimai mumba They love headship. vanozvida zvekuti varume vatonge mumba. When I say they, who am I talking about? Pandiri kuti vanozvida ndiri kureva aniko? Muslims or Christians? VaMuslim here kana maKristu? Because there's no difference. Nekuti hapana musiyano. So when we start talking about our moral framework, Patinotanga kutaura nezvemoral framework, I want us to see one point, ndoda kuti tione iyi point imwe chete, that they are not universal. kuti hazvisi zvepasi They tenderere. are from my perspective. Izvi iperspective yangu. And my perspective might not be the same as your perspective. Ini kufunga kwangu kunogona kunge kwakatosiyana nekwako. Logos. Toenda palogos. Look at the words. Tarisa uone mazwi How acho universal is that? anoshandiswa kwese. My opinion, Opinion yangu, my account, my version. muono wangu. When you start putting these things together, Paunotanga kuzviunza pamwe chete zvinhu izvi, where does it bring you? zvinotisvitsa kupi? When you look up the top here, Paunotarisa padenga apo, does it bring you to Revelation 13 or Revelation 11? zvinokuunza here kuna Revelation 13 kana kuti kuna zvakazarirwa 11? All of these things, I hope you can see, Zvese izvi ndinovimba kuti tiri kuona funnel you in one direction. kuti zviri kutiendesa kune direction imwe chete Ideology, yeideology yatakareva, not humanism. kwete humanism. So when we start using rhetoric, Saka patinotanga kushandisa iya yatati rhetoric, I need to persuade you, ndinofana kukunyengerera, hopefully I'm good at it, ndovimbawo kuti ndinozvigonawo, to agree with my perspective. ndokunyengerera kuti ubvumirane nemuono wangu. And what does perspective mean? Muono zvinorevei? It's the logos, Ndiyo logos ka yatataura, my word, kutaura kwangu, my version, version yangu yemuono wangu, based upon my understanding of right and wrong, zvichienderana nekuti ndinonzwisisa sei zvakanaka nezvakaipa. and if I'm very animated and excited with pathos, you will believe me. Kana ndiri uya ane mahlauzani, unozvitenda chaizvo. You look at my face, you think, that isn't a face of someone who would lie.
Unotarisa kuti ufunga kuti uyu angave munhu anonyepa uyu. No, surely not that man. Kwete murume uyu haanyepi. He just looks too nice. Akanyanyonaka haanyepi. Perhaps if I look different, I'd be less persuasive. Pamwe dei ndakanga ndisina kutaridzika zvandiri, pamwe ndaisagona kunyengerera vanhu vakawanda. The problem with all of this Dambudziko muzvese izvi is that you and I, ndeyekuti iwe nemi, who were created from the furnace of ideology, vakagadzirwa muumbwa think hweideology, it's all normal tofunga kuti zvato ndizvo because zviri normal, we have the truth. nekuti isusu tine chokwadi. And if we have the truth, no one else does. Isusu kana tine chokwadi hakuna mumwe ane zvokwadi. The problem is there's 10 other people saying the same thing, 10 other groups. Dambudziko uchaona kuti pane mamwe mapoka 10 akawanda And they all go through atotaura this funnel ende vese vanopindawo mufano and they weideology, all end up looking the same. vese votanga kutaridzika zvakafanana, They're all special. vofunga kuti vese vakakosha. If we can say it this way, Dei taizvitaura nenzira iyi. the reason, we'll just go with the Second World War. The reason the Second World War happened Mhaka Second World War yakaitika is because people have ideological beliefs. ndeyekuti vanhu vane mabeliefs ari ideological. One group think they're more special than another group. Rimwe boka rinofunga kuti isu takanyanya kukosha kupfuura rimwe boka. And what the United Nations wanted to do Zvakazoedza kuitwa neboka reUnited after Nations they experienced those 6 years of mayhem and slaughter, vapfuura nepamakore matanhatu ekuurayana is to stop using rhetoric, vakatanga kumira kushandisa rhetoric, stop having ideological beliefs. vakamira kuva nema-ideological beliefs. Now, I don't think they have succeeded, Ina handifungi kuti vakakunda, at least not completely. at least havana kukunda Do you want zvakazara. evidence of that? Kana uchida umbowo hwazvo, Look in the mirror. zvitarise muglazi, Look at yourself. zvitarise iwe muglazi, See how you think, how you feel, how you're constructed. tarisa uone kuti unofunga sei, wakagadzirwa sei. But they had a worthy ideal. Asi vaiva neidea yanga yakafanira chaizvo. They wanted to take humanity, Vaida kutora umunhu, and instead of using logos, ethos, and pathos, voregaiwo kushandisa logos, ethos nepathos. they wanted to give a different model, a different standard. Vaida kupa imwe model yanga yakasiyana, kana standard yanga yakatosiyana zvachose. What's ironic about this Zvinozoshamisa izvi is the only way they were going to get this to work kuti nzira yoga yavaizogona kuti izvi zvishande is by using rhetoric. ndeyekushandisa rhetoric manje. If Eleanor Roosevelt wasn't dynamic and didn't have pathos, he wouldn't have got through. Dei Eleanor Roosevelt akanga asina mazhlauzani avaisambozvibvuma izvi. But our work is to simplify the complex things Isu basa redu nderekupfavisa zvinhu zvinoita kunge and to zvakaoma, put this simply. kungozvitaura zvakapfava. We need to switch from an ideological perspective to a humanistic perspective. Tinofana kuchinja kubva ku-ideological, muono uri ideological kuenda kumuono uri humanist. And the problem is, Dambudziko here, however it happened, you are programmed to resist. takagadzirwa kuti tirambe. If I read to you the 30 articles
of the Universal Declaration of Human Rights, ndikakuverengera maarticles 13 eunilateral declaration, I'm pretty sure you would all say, I agree. handinovimba kuti mese maigona kuti ndinotenderana nazvo. 1, ... you would say yes. 2, ... you would say yes. Ndikaverenga rimwe nerimwe unenge uchingobvuma ese. And at the end of that, you know what you would say? Patinozopedza kuverenga ese unoziva kuti I know what you'd chii. say. Ndoziva kuti unoti chii. Asi. Then you'd have all your excuses. Wotanga kutaura manje ma-excuses ako ese. And I want to say it this way. Ndoda kuzvitaura nenzira iyi. You would tell me, Uchandiudza iwewe. but Asi. if I listen to this Ndikateerera izvi. and I accept it, Ndikazvigamuchira. do you know what the consequences of this are? Unoziva kuti ndinowira mumatambudziko api. Of course, Hongu. it's right here. Zviripo zvakanyorwa pabhodhi. You will stop being special. Unobva wamira kuve munhu akakosha. And that is Zvoreva izvo kuti intuitively in opposition to everything we stand for. zvinobva zvapikisana nezvese zvataifunga kuti takamiririra. We have an inbuilt Saka need, an inbuilt desire to be special. takagadzirwa tiine chidokwa-dokwa chekuva vanhu vakakosha. Let's demonstrate that. Regai tizvitaridze. Let's go to the Bible. Handei kubhaibheri. Let's go to the book of Handei kubhuku let's go to the book of Genesis. bhuku raGenesis. Genesis chapter 1. Genesis chapter 1. Genesis chapter 1 verse 26. Ndima ndeya 26. And God said, let us make man in our image, after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea and over the fowl of the air and over everything else. Tinogona kuiverenga nemabhaibheri echishona. So there you have it. Can we all see the word? Mazvinzwira mariona izwi racho. Dominion, Utongi, power, simba, superiority. ukuru. We are more important than everything else. Takakosha kupfuura zvimwe zvose. We're special. Takasanangurwa. So I want to go to another Old Testament verse. Ndoda kuenda kune imwe ndima iri kuOld Testament. Book of Psalms, Kuna mapisarema. chapter 8. Mapisarema 8. Psalms 8, verse 5. Mapisarema 8 ndima ndeya 5. If you write that down, Ukainyora iwe pasi. or put your finger in your Bible, I want to give you another verse. Kana kuti bata iwe nechigunwe chako ndoda kupa imwe ndima. This is the New Testament version of Psalm 8:5. Tikaenda kuNew Testament, iyi ndo version yamapisarema chapter 8. Hebrews 2:7. Handei kuna vaHebheru chapter 2 And verse verse 9. 7. VaHebheru chapter Psalms 8:5, Hebrews 2:7 and 9. VaHebheru chapter 2 verse ndeya 7 na9. We'll read. Tichaverenga. For thou hast made him a little lower than the angels,
and has crowned him with glory and honor. Vane mabhaibheri eshona tinogona kuteedza mumabhaibheri edu eshona. Hebrews Vahebheru 2 verse 7 na9. 2:7 is basically exactly the same, Vhesi ya7 yakatofanana but it adds a bit at the naPsalm. end. And you set him over the works of your hands. Asi inozowedzerera pekupedzisira kuti makamuisa And then verse 9, pamusoro pemabasa enyu. but we see Jesus, who was made a little lower than the angels for the suffering of death, Tinogona kuverenga ndima ya9 mumabhaibheri edu eshona. crowned with glory and honor. So let's put all of this together. Ngatichiedzai kusanganisa ndima idzi dzose. We did Genesis 1:26. Taenda kuna Genesis 1 ndima We're ndeya26. special. Tikaona kuti tiri vanhu vakakosha. Psalms 8, Hebrews 2. Tikaenda kuna mapisarema 8, tikaenda kuna vahebheru Now 2. you might contain that to the earth, Ivo unogona kuzvifunga kuti ndezvepano panyika chete. but when Ellen White comments on these passages, Asi mai White paanototaura nemapaseji aya, she does it in the following way. vanozviita nenzira inotevera. You remember in Revelation 11, Unorangarira kuna zvakazarirwa chapter 11. I think it's verse 7, I'll check. Ndofunga kuti ndima ndeya7 ndikainditarisa. It says that the witnesses have finished. Inoti veumbowo vakanga vapedza. She says, no, it means finishing. Yanoti aiwa zvinoreva kuti vaakunopedza. So when she goes into these passages in Psalms 8 and Hebrews 2, Saka pavanopinda mundima dzataverenga dzekuna mapisarema 8 she's navahebheru going to 2, make the following commentary. vanobva vakomenta ivo vachiti That human beings are made a little lower than the angels temporarily. kuti vanhu vakagadzirwa vari pazasi zvishoma kungirozi kwechinguva And chishoma. when you go to Hebrews 7, Hebrews 2:7, Patinozoenda kuna vahebheru chapter 2 verse when 7. Jesus is master over all of the works, Jesu pavanonzi ndivo vanotonga mabasa ese akaitwa. this is not the works of Genesis 1, Havasingoreva mabasa ekuna Genesis chapter 1 just the animals. zvemhuka. The works that are in Hebrews 2 Mabasa ari kurehwa muna vahebheru chapter 2 is everything, the whole universe. ari kusanganisira universe yese zvayo. So Jesus was first made lower than the angels, and then he becomes the ruler of everything. Saka Jesu anotanga aitwa pazasi zvishoma than ngirozi, ozotonga iwo ngirozi dzese. So when you go from Hebrews 2 back to Psalm 8, Saka paunodzoka iwo kubva kuna vahebheru chapter 2 wakuenda kuna mapisarema chapter 8, juxtapose them. unozvijuxtaposa. When you juxtapose, you bring two concepts which are alien and force them together. Unobva wamanikidzira maconcepts maviri akasiyana womamanikidzira kuti auye pamwe chete. Mapisarema Is about you and I. inotaura nezvangu newe. So Psalms is about you and me, Saka mapisarema ari kureva iwe neni. and Hebrews is about Jesus. Mahebheru yotaurawo nezvajesu. And Jesus is nothing like you and me. Ende Jesu haana kufanana newe neni. He's God and you're not. Jesu ndiMwari, iwe neni hatisi. But they get forced together because they're the same verse. Zvinomanikidzirwa pamwe chete nekuti mavhesi akafanana. But of course, Jesus is the same as us. Si wofungawo kuti Jesu akangofananawo nesu. He was made in sinful flesh. Akagadzirwa munyama inotadza. So if this works for Jesus, it works for us. Saka kana zvichishandira Jesu zvinoshandirawo nesuwo. He gets crowned with glory, so do we. Anopfekedzwa nembiri, isu tinopfekedzwa When Ellen White nembiri. comments on these concepts, she says the following. Mai White pavanotaura nezvemaconcepts aya vanobva vataura We zvinotevera. are only temporarily
lower than angels. kuti takangoiswa vadiki zvishoma pane ngirozi kwechinguvana. Soon, Manje manje we will supersede angels and we will be their boss, above them. tichapfuurira ngirozi ende tichange tichivatonga tiri vakuru Because we're going vavo, to share the throne with Jesus. We all know that. nekuti tinenge tichitonga najesu. Tese tinozviziva. If you go to Daniel 7, Enda kuna Daniel 7, Revelation 5. 5. We'll go to Revelation 5. zvakazarurwa ndima ndeya You 5. see that we have rulership. Tinoona kuti tine utongi. And so what happens is Saka chinozoitika hechi, we have this inbuilt takagadzirwa tiine zviri matiri, this fixation about being special. kufunga kuti isusu tisu tega takakosha. It says it in the verse. If you believe God is special, we're created in his image, therefore we must be special. Kana tichifunga kuti kana Mwari ari akakosha, then isusu takakosha. And there you have all these people saying that you're not special. Wona vanhu vese ava vari kuti hamuna kukosha imi. And so there is a tension. Saka pane You have kakupikisana. to fight against your own humanity. Unofana kurwisa umunhu hwako. You need to realize that you're not that special. Tinofana kuzvigamuchira kuti hatina kunyanya kukosha kudaro. And it is very difficult to do that. Chinhu chakagosha kuti And tigamuchire. when you see how ideology works, Patinozoona kuti ideology inoshanda sei, it's predicated on these concepts. yakahakwa pamaconcepts atambotaura aya. You need to be cognizant of the following facts: Unofana kunge uine kuziva mafacts anotevera. that you have your own opinion, Kuti iwe semunhu utori neopinion you have your yako, own moral framework, une moral framework yako wega. and your problem and mine Dambudziko rako neni is that your logos and your ethos are wrong. ndeyekuti logos neethos zvedu zvakato hazvisiri izvo, Or at least you should question them. kana kuti tinofana kuzviisa muvhundu. And that's what the Universal Declaration of Human Rights does. It forces you to question your perspective. Saka ndo zvinoita Universal Declaration of Human Rights, inotimanikidzira kuti tibvunze mufungiro yedu. In closing, I want to say the following. Mukuvharira ndoda kutaura inini ndichiti, I want to suggest that our message today, the Midnight Cry message, ndoda kuti midnight cry message yedu nhasi, if we call it equality, kana tikaidaidza tichiiti equality, and it has all these subsets: ende ine tumwe turi mairi, nationalism, gender, homophobia, organization. vana nationalism, homophobia, gender, organization, is that this message teaches us unoona kuti message yedu that we need to be less ideological and more humanistic. kuti tinofana kunge tiri vanhu vanoda zvezvevanhu, If I can just say this, we need to become more human. tosiyana nezvemaideological, tonyanya kuve vanhu. I made this point in a previous presentation. Presentation yapfuura ndakataura point pfungwa iyoyo. When God made Eve, Mwari pavakagadzira Eva, and that was in Genesis 2:18.
zvinowanikwa muna Genesis 2 ndima ndeya18. God says, I will make him an help meet for him. Mwari vanoti ndichamugadzirira mubatsiri akamufanira. The word meet in the English is an archaic word. It means suitable. Iyo meet, izwi rekuti meet, izwi rekare rinoreva kuti munhu akafanira. What I suggested then, and I'm repeating now, Zvandakambotachisa ipo pai ende zvandakudzokorora is the nhasi following point. ndezvekuti The ideological perspective ideological perspective kana kuti is that muono when God created reideological Eve, ndewekuti Mwari he pavanogadzira Eva created a woman. vakagadzira munhukadzi. And people do all crazy things with that. Vanhu vanobva vazvitora vozvikanyamisa kanyamisa. I say something that's ugly. Ndichataura chinhu chakaita kunge When he chakashata. created Eve, the parts fit together. Paakagadzira Eva, maparts akabva ajoinana. That's an ideological perspective. Uyu muono uri ideological. I want to suggest that when God created someone suitable, Ndoda kutaura ini ndichiti Mwari pavakagadzira munhu akafanira, he created another human being. vakagadzira umwe munhu. It's not that he created a female. Hakusi kuti akagadzira munhukadzi. That is its own story. Itori nyaya yakazvimirira yega. But the primary thing God did for Adam was create another human being that was suitable for him. But chakaitwa naMwari ndechekuti vakagadzira umwe munhu ari suitable kuna Adam. So it was whale with whale, human with human. Saka zvaizoti izvo hove nehove, munhu nemunhu. And I think that's the overarching principle that we should derive from Genesis. Ndofunga kuti kubva kuna Genesis iyi ndiyo pfungwa yatinofanira kunyukura iyoyi. Though you can take subtleties about male and female for sure. Tinogona kutora hedu tumwe twekuti munhukadzi munhurume. But it's a very narrow perspective. Asi muono wakatswanyika chaizvo. I'll say it another way. Ndichazvitaura neimwe nzira. It's an ideological perspective. Muono uri ideological. And as soon as you do ideological perspectives, which become narrow, Paunongotanga iwe kuita ma-ideological perspective, you get funneled in a specific way of thinking. Unoendeswa kune nzira yekufunga. Which may seem good. Inoita kunge yakanaka chaizvo. And they are in certain circumstances. Pane mamwewo But they become damaging in other circumstances. Azvinozokuwadza manje mamwe ma-situation. And I want to suggest the following. Ndoda kusajisa zvinotevera. This message Yedu is telling us to reconsider our narrow ideological perspective. Iri kutidzidzisa kuti tifunge zvakare nema-ideological perspective. And take a more human perspective. Totora isusu zvinonyanya kuvanhu. So that we can recognize that all humans are equal. They all have rights. Kuti tigone kuzoona kuti vanhu vese vakaenzana, vese vane ma-rights avo. And before you tell me you believe that, Usati wandiudzewo kuti unotenda izvozvi, I will tell you that you're a liar. Ndichakuudzai kuti unonyepa. Because this movement and all of us do not believe human beings are equal. Nekuti movement ino nevamwe vese hatitendi kuti vanhu It's vakaenzana. driven into you at a very young age. Izvi zvinokomedzerwa mauri uchiri mwanana mudiki. And worse, you're born that way. Utoona kuti wakatozvarwawo zvakadaro. And therefore you need a message. Saka unotoda message To correct your thinking.
inokugadzirisa mufungire wauinawo. We call it the midnight cry. Ndo yatinodaidza tichiti midnight cry. So if you want to join me So kana uchida kundijoina in reconsidering how you view yourself and other people, mukufunga patsva kuti unoona sei kuvamwe vanhu nekuzviona iwe pachako, whether you're prepared whether to challenge wakagadzirira your logos and your ethos, whether wakagadzirira kuti uchallenge logos yako neethos and yako, start seeing what's gone wrong in your thinking, wotanga kuongorora kuti ndakarasika papi kumufunga kwangu. then join me in prayer. Ngatinamatire. Heavenly Father, Baba vari kudenga, for so long I have been in a trap, kwenguva refu ndakanga ndiri mumambure, a trap that was mambure akanga given to me by society, andakagamuchidzwa nenharaunda, a trap that I was born into, mambure andakazvarwa ndikapinda maari, a trap that is a part of my own being. mambure atove part yehumunhu hwangu. Father, I pray that you would help me Baba ndinokumbira kuti mundibatsire to understand what the message of the hour is, kuti ndinzwisise kuti meseji yenguva ino ndeipi, so that I might come out of my warped thinking, kuti ndibude mukufunga kwangu kwakakanywa, that I might understand a new moral framework, kuti ndinzwisise moral framework itsva, and to really believe that all humans have the same rights, nekutenda nekugamuchira zvachose kuti munhu wese ane marights akafanana. I realize I have to fight against my own nature, Ndinotoona kuti ndinofanira kurwisa nenature and yangu my own upbringing nekukudzwa kwandakaita in order to succeed. kuti ndikwanise kukunda. I pray for strength for myself Ndinonamatirawo simba and those who are making that same commitment now. simba pamusoro pangu neavo vari kuitawo commitment yakafanana naiyo izvezvi. I pray in Jesus' name Ndonamata muzita raJesu that you would give me the strength and the wisdom to do this, kuti mundipawo simba neungwaru hwekuzviita, and that my brothers and sisters would also receive the same blessing. uye hanzvadzi dzangu dzinogonawo kuwana makomborero akafanana. Amen. Brother Christian, over to you. So we want to thank Elder Parminder for this study. Toda kutenda elder wedu Elder Parminder nestudy iyoyi. So we will meet a little bit later still with Elder Parminder. Tichasangana zvakare muchinguvana naElder Parminder. Uh, 12:45 for Guadeloupe. 12:45 kunyika yeGuadeloupe. 6:45 for Paris. 6:45 kunyika yeParis. 5:45 for UK time. 5:45 kunyika yeUK. 2:45 for Australia. 2:45 kunyika yeAustralia. 11:45 for USA. 11:45 ku America.
May the Lord strengthen us. Mwari ngaatikomborere. And God bless. Mwari atikomborere.